This is a message to the entertainment industry of the nation of Zimbabwe. I reached out to the person, but they did not respond. That put your house in order, because I saw a rare skin condition happening, coming out of your body. It was all over the place, and you did not make it. But if we pray, God can preserve your life. This is a lady, I'm talking about a lady, a comedian in the nation of Zimbabwe. So if you are hearing this message, I sent you an email, but you did not respond. So now the Holy Spirit is prompting me to call to the believers to intercede on your behalf. So God bless you. Mazvinzira mega, guys. Mazvinzira mega. Guys, kana maprofesa akadai akutyisa manje. Because takabva kuprofesi yani yabosi Chinembi, ike zvino varipi vapasi. Saka guys ndonyaya ndanguya nayo. Zvandichaita apa guys ndezvekuti ndichakupai macomments futi andauya nawo ataura vanhu pavateererawo chivhidhiyo yamabva kunzwai. Sami guys mutauro maonero enyuwo guys. Saka regai ndikupai macomments. Comment yekutanga hanzi, only God knows when we will all die. People can't live in fear. Umwe ndobva taura kuti please guide and protect us 2020. It's enough. Please protect our comedians. In the name of Jesus, divine healing upon them. Amen. Umwe comment yeumwe. Umwe ndobva taura kuti who is the led? Name here so that agozvinamatira. We also want to pray for her. In a comment, my titi and Madam Boss are safe. Those are not comedians. I comment ndingotora usezva zviri makomenti evanhu. Umwe akataura kuti ndakutonamatira gonyeti hangu. I don't want to lose you. She is the only comedian I know. Comment weye umwe. Umwe akataura kuti let's pray for them. Let's not ignore, because you never know. Umwe ndobva ataura kuti it's high time we take these things seriously. May you all be protected, ladies. Umwe akati the nation must pray, sure. Then umwe comment zvikanzi he acts like TB Joshua, this guy. Umwe ndobva ataura kuti we still recovering very well. In fact, we haven't even started. Umwe akati God please, not now. Umwe ati hey, female comedians, please batai mufundisi. Taramba kuzoverenga zvekuti profesi njani 2020 masamba akachinja. Reply email please. Guys, ndopai pandongoti kana uchinge ngatisasaizai vanhu vama kuti ndi prophet ndinge asingazivi. Kana achinge akuisirawo email ukachida kutaurawo newe, let's respond guys. Tisajaja munhu kana kumudzakisira munhu kuti hazikanwi, because you didn't know, hauzivi zvinozoitika mangwani. Imwe comment zvikanzi don't ignore prophecy. Guys, some are fake, some real. It real is hard to know if what is being prophesied will come to pass. Prophecy will come to pass. My opinion is whether it's real or fake. Just pray yesterday. That pray wholeheartedly. In my comment, you just want a seed. She will plant even $5 is money. In my batara, they will go again, please. Respond anajinimbi vakazviita benga now vari muground. Umakati manje so umati hope it's not moral. Umwe ndobva taura kuti 2020 no please. Guys, ndo makomenzi andangoya nawo angachitaurawo vanhu.
saka guys ndoda kuti mutaure maonerei kuti munoionawo sei prophecy iyi yapo handisi kuziva kuti ndiprofeti ani. Thank you guys, ndo chandangoya nacho nchiti Mwari ngavationerewo macomedians edu. Thank you guys, blessed.